ndakaita manza ekubata mukoma sekuru nome atingatoti vasekuru because aiwa vakura varipo ndakasangana navo varigara muGlenora munomu vanhu vaiti vanhu vese veHurungwe Sounds vakaparara vakapera vese no akapedzera kushayika ndibhona mukwesha asi mukoma Norman Masango vachiripo vapenyu ndakaita hurukuro nawo musi uno regai tivanzwa vachipinda mudariro ka tiripo kana makasipo baba Omari. Ini ndoitwa Norman Masango, ndakaberekerwa kuChishanje kumabvuku ndokwa ndakaberekerwa 1943 musi wa 29 May off. Right, pabruda pa makwaya sei? Pabruda pa kwakanzi kuri kudiwa audition. Kwaive kuna naVelapi Nefas na nomwe ainzi ndokumakoteji kumusoro kurwa kuti papa kudwa band company National Breweries zvino kwakakokwa mabhendi akawanda saka takangotipirwa nomwe wechimalawi yangu yekutaura chimalawi kanzi madi unomboridzaridza madi kuuya apa zvino vanhu ndaive neamplifier 1 nemadrum nemagitari totosvika toratidzwa hatowa practice aripo wairidza rhythm wacho aisenza ainzi Chris Murewa saka neisi tairidza T3 Patrick inini naye Fred uyu vanhu vakafara. Patrick anobva kuMozambia ndiri Mozambique, Fred ndokuzambia kwa amai uko, inini ndiro muno but pabruridza apa aive in charge wacho mukuru wepabruridza ndingati personal ave wemurungu akakurira kumalawa ainzi Banda anoziva chimarawu zvokuti murungu ainzi Banda rangarire kupuwa nevanhu ikoko ndakozi kuziva chimalawu ichi saka isupo patakangoendawo ipapo takangosvikawo tatipirwa kudai zvakanzi munongoti munobva kumalawi vanhu vemazezuro havadiwa anzi kuba ndiye Banda asi tosvika unobva kupi Mozambique wewe asi chokwadi kuti mazezuro aiba zvinhu zvaitaurwa kubva mumafactories akabatana kozaiti akaba maweekends wakangasikadika midzimba muno weekend aenda kumusha saka ndopaibuda zvinhu saka ndizvo zvansingadi murungu ndoda nekumalawi kuti habe chine maona kana kuzambia haana kumusha ari muno anochiitisei tochiona saka kwese kwakada kuinterview yatakanopuhwa naBanda wacho unobva kupi kumalawi amva kutanga nechimalawi zvino ista ndakati hayi chimwene ndakwenda kwabasa chimwene manje muna kulari timuchoka kuti so tichikurukura naye akanakisa manje muri mudiki ndokuisai kugarden zvingaite basa danono ndoshanda ipapa watisatambowana basa nandatowana basa rekugarden ndisati saka munhu ngaiti akangogara weyo uzocheka kuti ari kuita sei aibvunza umwe mukuru ainzi Michael ndochimalawi zvakanzi hayi wanosenza aita akadai mudzindo unzi unokwira mari kubva pabreweries paipi kuenda paseri peBritish Cottage unokwira mari tikadai vandofamba netsoka nzai unofanira kukwira lift ndopuhwa naye Banda murungu ini ndoisa nansati wandakazotanga kunwa 1969 mamusati makunwa ipapo hansati ndakunwa sevamwe vainwa muchipuhwa mari yenyu zvakanaka chidaro zvino rimwe gore pamaaudition apa mabhendi akauya tikadai tikakundwa nemwe bhendi yaibva mufakosi koziva neimwe Befa Notes ivo vairova futi Befa Notes nemahifields yakauyawo ayabva yaita hanzi atingamirire mari zasi chomuzotudza zvino amwe akasara ava isi takaita advantage yokuzi taiuya tichipractice takataura murungu kuti sisi hatina kupractice hatina magitari zvakanzi munouya anytime mopinda mopractice saka tesi anchitaura chimalawi manje vanhu vachibva kungotijairirawo saka tazopinda kunza bhendi yawina iri pemwe yakataurwa yekumfa ndo yawina yekumfa kwese saka takuenda last interview mandipainzi munopinda kabhendi ese tudze munonwa dorere avavhata aiwa hatinwa doreso
tinwe chiti bhendi iri straight toda tinwe doro toda zvibasa zvino vedu ava vakabva nguya vachita tipirwa zvanzi munotaura kuti tinono inini ndakangoti ndichiri mudiki handisanda kunwa but vamwe vangu vanonwa zvavangonyora vanzi bhendi yese inonwa yakudaidzwa maresults zvanzi bhendi yakati yawina but havanwe doro saka munonosenza sei munonorishambadza sei musikano doro isati mwaishambadze doro toda kuti uchiti mukaridza songo wodinonga doro paindiwesa pamuromo ugadzika so umoridza achiziva kuti haisi poison unogona kunwa uchidai topatakavadyira ipapo saka ava vanonwa doro ndowawina contractor imi mamuno ende muridza kuchechi aiwa ende munoridza kundopavakaratsira saka makahwina nekuda kuti bhendi raimwa doro atowina pakapururudzwa vese zvakanzi apa kungade vamwe vakutsoropoza nendudzi aya mazezuru kaya aya ndechimalawi vakomana saka takarega kuvasapota nomuita zvavo 3 takahwina tiri 3 ava mangu akakwana visa iye bhefa hainazobotaurwa zvaipo kuti takanyatsoona kuti iyi bhefa inosiya tikundai unonyatsozvinzwa wega but apa padoro havana kuinterview tazovarira pawawa iro vamwe unotsvaka watanotengerwa instrument yakanaka ndio kankoma nomen Masango uya zvikanzi mutofanira kusiya mabasa kwamuri koko anenge achisenza takatese tiri marufu hapana ari kusenza kanzi haure tokutsvakirai mabasa panapo asi Friday Saturday Sunday munoenda out munoridza kumabhawa uku kunenge pavhurwa bhotosoro munoridza mahara ipapo kana mapedza modzoka mande uku off chipiri moya kujuti saka repano saka mwangu akudhirivhara inini chiri ndeve ndindave kugarden tikatanga paskyline apo toenda padzumbunu apo tichienda kunobudira Victoria Falls 22 days tikatangawo pano paningiri panyabhira apo tonobudira Karipa 22 days bhendi richinzi chi Castle Tops kana kuti Lion Tamers tinda kuadvertise kana kuti Lion Tamites titakuita zveLion Lager kana takuita zveBlack Label tonzi Culling Boys tikaitawo zveCastle Tops zveCastle Tops zveBlack Label Culling Boys kana zvazve Lion Tamers ndopaibva mazita apa takazongoona tamwe nharungu amodi mozoya mandi mozoklina instrument toklina instrument tapedza kuiklina ese yatoita zvakanaka moya kuoffice round table toendako tanda kutiwo yaya kuma 1979 koko muchimira kuenda out tozokudaidzai ndakuti tikuona kuti hondo payave manje yapisa tikati aiwa zvina tati tikupewo package yenyu munodya nevabereki muri vapenyu nevana venyu tikati it's okay kongopuwa package yedu chichi toparazotigare chete tikati aiwa ngati zvino vamwe vangu avava vaitenga instrument Fred marati vanotenga instrument richiri kupi kubhururi ndakati kuvanhu varamba instrument iyi vada kutizoita sei kumberi uko uyu bheri kama wabva kungoti ndakuenda Malawi mawana imba yenyu kuGlenora maogara kuGlenora right kuburikidza nekubrewery kwamaishanda kuNational Breweries right basa razopera kubrewery matenga mainstrument enyu mumwe nemabasa rapera umwe nemwe makufunga zvekutenga mainstrument enyu makazoita sei inini ndini ndakapedzisira manje ndandisina madrum saka imi mairidza madrum ndo profession yangu chaiyo saka ndobva ndati inini akoko ranga ragore ripi ngati kuma 79 akunopera kuti pine mu independent ndikati inini akomana manje matenga instrument uya gitara rake neamplifier inini handini ndikati topota tichihaya
saka lucky enough kwakauya umwe munhu ameti mwanzi kune madrums ari kutengeswa kupi kuQueens Delta kuenda kuEpworth apo mangwana achikuseni kwanamukira kwandanoona pashupa akavharwa namirira ndinoona pauye murungu achivhura unati madhauna madhiramu akuita mari kanzi ari kuita $260 sete yemadhiramu imari yanga ishakawanda mazuva iwayo saka chini pa200 kwakuchinotaurira mwaenda kuti practice tinotanga rinhazi atotanga nguva yakati ndokuzowana Chance Hassan ndofunga achiri mupenyu anzi kwaRuben ndofunga ndokwaari ndowazotsvaka iye ndohwatauya kwati practice naye haigonawo kugitare muchendai zvishuwa takaridza naye kwakutenderera kuti tichienda tikaona mari chitumira mari tikaona mari chitumira mari mama akuridza misambo ipi apa ita ndakuridza haiyamva ngobvuka zvauya musambo zvauya kazhinji ndakuridza majiti emareserva but kazhinji iri pemwe pamutora shanga makapinda vanhu ndofunga 3 pasi panze pakazara kushi don't know tikatora iti maredi taita ka 50 cents tatadzikisa chiita ema 25 havana kuda kupinda kana vachiita maengo vari kunze kokoko zvinorwadza so kwatazongoti tapetada havadzorei vanhu mari yavo dzakumatini tingovhura gedhi tovhura gedhi kwangozongopinda ridzei masongo yanga azara tapedza ngoti aiwa urakavhara zara pamakavhura madhopa kwamazara kuzara tikati matiwa nechi vanga vari mawaiti handavadzorera mari dzavo mva mangoridzaridza kwangoti ridzeridze watapedza watakutanga tichiri navo kwataenda nekumangula watanoridzaridza tichienda tichidari kudzamara taakukaroi tichiridza but kukaroi takazowana mukana tanoona ngiriki prisupu tiende tombukaroi kukareba takadosvika hatina kubawana zvakati vanhu vakangouya vanhu vaitiziva kuti akuni ndo vanhu vaivai kubhururewo kwa asi vaitenderera vakuti vakubhadharisa futi ndo zvazvajaya vanhu kuti vakakuona imi urozoita ibhendi remari asi zita rachinja ka richi rakunzi bhendi Africa but vanhu ndivo hanzi aiwa machinja zvenyu zita makuda zvemari vanhu aiwa zvakutonetsa dzamara tazoenda mukaro imwe tamboti 1 week 2 week tiridza mukanzuru maitozo takunoridza kwaRufaro kuhotera yaRufaro Francis tombonoridzaridzawo Francis akafunda nemukoma wangu wandotedza ainzi Moses Zeleti manje saka paakandoona chiva ndamuti handime Francis ososo wanzi takati handini isoso masango wakafunda nemukoma wangu Moses tagara musame room chichi panapa is open ndimamuchiridza kuti ndokupai contract panapa muridza Friday Saturday Sunday ndokupai mari ina vanhu vachipinda mahara zvino kwana kuziva kuti wangu uyu Fred uyu anotsvaga basa kukanzuru futi kubva uko tabva taiwana contract yacho totanga chipiri kusvika Sunday Monday toita off mari yakati tokombeya neyaFrancis icho kwataenda kukanzuru but taito tikaridza ngiriki Monday yacho off takubatanizira Monday to Monday ndiro rero tonoridza kwaFrancis Saturday kana kuti toenda kutengwe takavhira Monday yeofu iyi ranga ragore ripiri ndingati kuma 82 mapinda muindependence tapinda muindependence saka independence 1980 mamuchiri kutenderera tanchiri kutenderera aiwa tatani tatomira takukaroyuku yedu independence takatoita kukaroyuku ndokatakaitira zvokuti kokaitika zvedu zveindependence zvezvo taitoita instrument iyi saka instrument ndo yosenzwa unesu pamwe yosenzeswa neNgoni family zvino vanga vasati zvavo vakunyatsoti saka vakazinge vakuti uyei uko manje vamangu avo saka vanenge vasingadi kubatirwa kemainstrument avo aya saka ndini ndakazongoita pressure taiwa kumana pamunenge maenda off kuya kungo ava vanosara vachitikavhira Monday yacho saka sisi takuita off tikapuwa off Monday toita Monday chipiri chitatu
avakomana ufanira kuti vachiridza kubhawa contract asi hapana chatinovapa tinge tichivaita advantage kuzanunga chifunda magitari ava ndobva vabvumawa saka ngoni family vanga vairija magaba vanga sara vajaye magetsari ivo ndakuzi vanotiwo vaibva kumangura amene kwaive neinstrument iri but vanga vairidza zvazvo but vairidza panga pana ani nani apa na Richard Mandu George na Musa George Wadi na Musa na uyu munino wamukwesha anzani Moses kuze nomwe ainzi Moses futi aimba mavokal vakanga vakati wandei vakomana vaitoti vakapinda pa stage kukonda tuko padzimai nemuwaya vachida kuti havairidza vachibva mudzimba umukuya kuzoteni kozibhawa ranga sina juraro vauya kumira kuwaya vakomana vairidza ivavo isusu taizototi yaita kanenge kacompetition manje pakazongodaidzwawo nemadzimai avo kuti aiwa madi kuya kunoku tindakasara neinstrument mazvona isusu patakaenda kukarwe kuti tiri inini Patrick Chenza Hassan na Patrick Mtesha Mandongwe na Silas Fukuri na umwainzi Gwekwerere Martin Gwekwerere tatandaka mavocalist anga Silas Fukuri mama mona kupi takabva naye kunoku aigara kuzasuko nditembo voninganguti muzukuru wangu muzukuru kutembo kuna namai murefu anonzwisisa mukomana wacho takasenza kwese kwatakaenda nokutora shanga kupi aivepo achiimbawo mavocals ake wayayo kudzamata kuti asara tatu ati Cyrus ona mamira azvaita zvinhu avadzokera instrument yose iyo unombobata kana uchipractice uchimboita gitari wotorova ngingiriki gitari iwe ini ndakutobva padhiramu muno ndinokunyeperawo kebhesi totsvaga wedhiramu nerhythm hatanzwirana kwakuti Cyrus abva anouya namkwesha bona mkwesha andaonawo isususu tatitunga tinowaziva ndiwe munomu mkwesha unoridza gitari hanzi atodai muninomu ndanodaidai kungoni family taakutu kwatatsvaga wedhiramu towataona atwera matamba uku contract amira manje uku tapuwa 1 week nachirara nzi gadziridza zvinhu within 1 week ndotsvaga mwana hey pressure takaita iyo takaita 10 songs pasondero 10 songs pressure ini base racho handisi kurigona kuridzvanya muche tudai kudzamara tazodzokera kwa zvinhu zvachinja kana ngona new face Cyrus apa lead umkwesha imba base zvatochinja uye atwera apa ati madrum manje anga ari huge so dai ndakaziya ndakakurumidza kuti iwe atwe chifunda base ini ndodzokera pa drum yangu apa pangoma ngoma ndaidzirova zvekuti first song saka atwe aigona yekuridza ngoma kana ndima kamudzidzisa ndinakamudzidzisa futi kuti unozodai zvino atwell chainetseka iti kana achiimba anenge ari muchiki kana anyarara manje yaedi yekuti tapa kuti mainstrument amudai anovasimudza speed kati aiwa ati unofanira kudzikama chinhu chese chine speed yacho unofanira kudzika hakuna kuduka wausachinji handobata airamba chinetsanudza maajairiri but atwell aive nevoice rakasimba manje inini ndaigona kuti ndichiridza madrum ndindairira mavocals ese Chenza akaimba ndodairira wangu Sekuru akaimba ndodairira Cyrus Fukuri akaimba ndichidairira but ipapo manje kuti ndichiridza base njidairira manje hazvichaita zvakuti wakuti hazvichatomboita zvikuda ndiri pamadrum mamajera zvekudrum taungana paitaita practice atwell aisenza kukanzu ari kuworks yekuground
kusangadzi saka itika ngotiza kuground pamwati uyamupractice kuground kumatere square kuti aone time yekuuya papractice ari pabasa. uyamupractice ground kuita nini ndiri pabasa ndichida pura ndichibonzeka kudai isusu amwita handisiri pabasa umari kwesha ndiye maridhimu ese anorwa muno but mkwesha is number 1 bona mkwesha anga sina umira zvakanaka ese maridhimu ese anorwa munyaminyami aibva maokoma mkwesha ndiye akaita maridhimu ekutonongora nezvigunwe epainera vamwe vaita zvemaprictram panhu mkwesha nezvigunwe zvezvekutonongora waya ya zvese zvinoitwa vanoridza mabhendi machinji vakuita zvokutonongora even besi chairo zvakatanga naye mkwesha kureva kuti airidzwa kunyaminyami iye ndianga akunokocha munin'ina wake munin'ina aita wakabva kuda kozi pakawanika contract nagumbo kukaripa vaka vachitoti mundara masango toita sei tawana kacontract kukaripa soso manje ziita manje tikati waka zvamungoenda kukaripa nditi kune nyaminyami here munongoti nyaminyami sounds kuti angoni family chiiregerai kozi makasakana uyu bukorekore angoni family ndiwe musacheti nageorge vamwe ise makorekore aya mutongoita zvichikorekore moti nyami sound zvodai tikataura zvikadzi makontrakt ndowatsana zvodai asi mungwarire kumari musaina contract inoita 3 months musainana pamwe kuti mubvumidzwa here kunorekodha kana abvuma zvese ayo afree momudza kuti hatichamira pakuti pedu pamaterms ekuti mandi muita ofa hamuchamira muramba muchiridza mungaita 3 days dzemamandi muchiridza muhamati makunorekodha muchirekodha mubva mauya muchiita mashows vauya vachirara munomu venyaminyami munomu mugrinore papa panapa wachienda vachinoridza paspecimen apa wapedza vaitozva kuti kumba kwedu kubikira toratidza kuti katakata mangwana musi watauya first song yavo yenhinge yenyaminyami drama ndiakanga anetsa manje havana drama saka muimoyo ndakamboita ka2 tikati manje ava zvavaenda iko ndadi kungobva ndoijanana neava venyaminyama asina drama vaakuziva kare so ndizoona kuti fukuri ndakabva naye ndamusiyira basa usarari ega futi neinstrument kare ngachezvitori takabva kuharare 2 tofanira kudzokera tese tiri 2 saka mimi nyaminyami pane makambowabatsira here kupinda mustudio ndakabatsirwa nyaminyami first song yavo ipi yacho handichanyatsoziva kuti inonzi first song yavo yenyaminyami kana iripo kukaridza dhamu unoona ine kadhamu kanokuti vazhinji vacho dhamu iro vanorishandisa ndokudhudhu kuita kakunonokera so also it express first song yavo yenyaminyami vangasina vakatondikumbira vakati pamburi ofu apo tauda unorekodhawo uyu mhondera achitobvunza uri kumbozvifambisa sei ona mhondera tandakunzwanana